sezvichakuitira Ndaibva kuchikoro ndakasangana nemurume saka manje ndopakabva andibata murume wacho aibva atiza. Asi aitokuziva kuti unogara papi? Aimboratidza kuti anokuda kana kuti chii? Kana kuchikoro taigona kubuda kana kuma3 kutosvika kumba kuma3 kwacho noita kutosvika umwe tinotobva pachikoro pamwe chete but umwe nemwana uzoenda nedzake rodi dzekumba. Takatanga taenda kumaneighborhood ndokazosvitsa mapurisa kubhesi patambogara vekumapurisa ndovavataendai kwarusapi. Patakaenda kwarusapi taida kundobhisisa nhumbi yanga ndanayo. Taenda kwarusapi ndokazviranza nemanesi aichavhiba saka ngaenda ke kusikani kotabva taenda kusikani. Pese papa ndiani ari kubetsera zvese zvanasikani ndiani akabhadhara? Mapurisa ekumai neipapa pabhesi padevero. vane mazuva akawanda zvakadii kana? Vanisa 25 September. Asi pana ari mbuya zikuonawo? Aiva ndinotoenda ikoko kuna handa dzangu zasuku.